Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mwana wanadabwera kupano nankhani matambuziko. Mwana onyanza akauya pano nenawe matambudziko. Emusha. Takawirana mbo kuti tichaita kuti magara abwere. Atakawirana kuti tikati wakuru wauye. Sekubwera kwa machita. Sekuya kwa maita uko. Ndizvo. Ndizvo. Chakuyamba. Chekutanga. Mamanikizo ambo omambunyikizo ambo. Hanzi mamanikizwa ere kana kuti mambunyikizwa. Muchita chinhu na mtima wanu. Muita zvinhu zvinobuda kwamwoyo wenyu here. Palibe akumbunyikiziwa. Hanzi hapana kumanikidzwa here. Kana atengerwa muchamu kana kumenyewa kuti iwe tawira kuti ndikufuna. Hanzi kana abatirwa shamu kuti taura zvandiri kuda. Uleye kuti vantu vafase. Hanzi kuti utaure kuti vanhu vafare. Kuti tiuka nengamba dza ntchito. Kuti sekuka nengo anozwa basa. Mukutawira na mtima wanu. Mudaira here nemwoyo wenyu. Chabwino mambo wanu mbani. Mambo wenyu ndiani? Chimgogo. Chifani? Chimgogo. Chabwino sabu. Sabuku wenyu ndiani? Chiwangasi. Taulu. Iwewe tikambola tense kumambuyo. Chiwaseku. Tikambola tense mambuyo nkhani kuda pa media ndichira ndifuna tabwere Kefas. Kefas arukoni. Hanzi anozi Kefas arikupa. Uritani Kefas. Hanzi uliseko Kefas. Iwe Kefas. Iwe udatuliwe pachiro chakombo kweka usina kumanikiziwambo. Handa tutaura pa nemoyo wako usina kumanikidzwa. Uri fiti one. Uri muroyo here kana kuti hausi. Lera. Taura tinzwe. Nini ndakatora muchire mpaka uya mukati momushomanga achiita zvakaita saka ipapo ndiruzi ndimuroyi ndinobvuma ndiri muroyi Ukuchitawira. Unzi kuzvidaira here. ndizvo Wina. Iwe Uri fiti one. Iwe uri muroyo here kana kuti hausi. Iwe. Inini Ya. ndakaisiwa mushongana. Kitira bwino. Hata daira zvakanaka. Iwe uri fiti one. Uri muroyo here kana kuti hausi. Ndoti kam ndikusigira kuti ndakaisiwa mushonga sekuru bhodi bata kutopamba papa makaisa bhuku dzakapanduka. Uri chani? Uri Saka chii? ndamufiti kam. Chabwino. Iwe uri fiti one. Iwe hanzi uri muroyo here kana kuti hausi. kana kwa zviraburo zvirambira kwatakabawa mushonga ndakati tautakozi waroyi tiri waroyi Chabwino. Iwe mumuyi mwanu Mumusha menyu. pane zvinhu zvikuchitika zvikushamisa. Mumusha menyu mune zvinhu zvikuitika zvinoshamisa. Mbwaya. Imbwa. Katsi kumwa mkaka wa mbwaya. Imbwa kwenda kunomwa mkaka wembwa. Iwe kiti. Kiti kumwa mkaka wembwa. Ndizvo. Ndizvo. Ya zvakaitika ndosaka ndakakubvunza isi. Nkuku. Kukandira madzai. Huku kukandira mazai. Kubereka. Kubereka. Kukandira pomwe. Kukandira futi zvekare. Kubereka. Kubereka futi. Mawa. Mangwana. Mpuke ya jongwe. Huku yachinja kuita jongwe. Zvikuchitika kuoni. Zvikiitika kupi zvinhu izvozvo? Zvikiitika pamba pangu. Reva tipe bwino. Zvikiitika pamba pangu. Iwe. Iwewu. Pamui pako. Pamusha pako. Pakabwera chintu usiku chimbabwera so mizhimizhi. Pakumanhiro. Chaunangana we kana mase wewe. Hanzi kune chinhu chinouya pamba pako usiku asi wewe chinochiona wega nemaziso kuti chinhu icho. Chakauya. Ichocho. Achimwe chakuyamba chaudabaya. Hanzi kune chimwe chakauya chekutanga kwachiuraya. Kubva ipapo hana kuzosangana nechimwe. Chadiri chimwecho. Handichakwadi here icho chauri kutaura. Ndakandopesana neichocho. Chikuita noise pamusoro pemba. Ndonoza kururu kwacho. Ndoshandikuya tsoka Zvose kutaurwa nasekuru. Uyeba. Ukukanganwa. Ndauda kuyeva kuti chinouya chichiti bata. Pamusoro pomarata executive. Chabwino. Zvakanaka. Iwewe adakupasa mankwara ya duma mbani. Iwewe hanzi akupa mushonga wedumwa ndiani? Wewe. Iwewe. Wadani? Ambuya basiyana. Uona mankwara ya duma adapasiwa. Hanzi muri kuona here dumwa rakapiwa wewe. Aisungira pa ifema pa banja. Hanzi aisungirira dumwa raifema mukati meruoko. Duma liye meshi. Dumwa liye. Kana rakupera paraso. Kana dumwa liye rakupera simba. Rebwera uko. Raidzika kubva kumusoro kwaisa muhapwa mulikidzika kuenda kuruoko. Chimpala chake choima.
Nengo yake yataka kumira. Uzati rapera peraso. Wotozati dumwe rapera simba. Wenda futi kagazira pomwe mankhwala. Wenda futi unokupiwa futi mwe mshonga futi kuti Iwe simba. kunama nkhanya dumwe la kombo. Andi kunyebere panyaya dumwe lako waigara nalo. Sumuka bwino sumuka. Sumuka utaure chokwadi. Kuti sumuka ule bwino wachina na dumwa na tumwa. ndakatoibata makabodzi pakatolizika pakaita kwati imwe shongwanyo waramba. Wachita dani kotani nthengo yako yamira. ase nengo yako yamira. Yamira chani. Yaimira kamba yo semunhu womurume. Yamira. Uyi basiana likuboni. Basiana alikupe akakupa mshongo. Akapa. Chache chitikambo nyungu yuti uyalomba, dzachembo uyalomba chani. Chicha itika mumurumenyu kuti uyatora zvake. Kale taiti kuchengetedza kamusha. Chedidi. Chokwadi ichocho. Iwe udatenga kubona mankhwala uyalea basiana yo kwako udatenga kubona. Ndakatola kunzi kupadendera pangu. Mbana nakupasa. Ndiani akakupa? Sumuka ulewe. Sumuka utaure. Sumuka ulewe bwino. Ala kupasa mbani. Akakupa ndiani? Kwakuno nganga yanga iliko ndiwe ndakandi. Mbochite nani? Voita sei? Yakauya ndaitola yasvika pamba. Ndati ndo mushangu uno yachicherera kukomba hapo nepako yakaisa yandoenda. Vosudzuka. Iwewe. Wewe. Sumuka pomwe. Sumuka futi. Sebu. Right. Ingangoti nganga ndakatola ichiuya chigadzira pamba pangu ichipinga pamba. Mai mponya. Saka zvingunzi. Mambona chari kubona. Maimbonda wacho vari kupindura. Wali kushamba. Akuzidzendo zvikuchitika pamwe pako. atakuziva ndo zvikuitika pamusha pako. Asi kuzviziva. Uyu ari pakati uyu akagara pasi uyu ndiye mupuma basi mwe. ndiye munhu akachena. Kana nyabeza ribekata kupita. Kana kung'anga anabvira apinda kana kupi nekupa hana zvakabata zvakaipa. Wamwanga robata. Apo kumwe kuna amwe pomwe. Hanzi kumba kune vamwe futi vasara variko kumusha ikoko. Uyu na mkazi wako pakati fiti pomwe. Uyu nemukadzi wako pakati muroi futi. Mwe ana kazi atatu. Ana wakadzi 3. Uyo pakati fiti. Wepakati number 2. Wakuyamba puta. Wokutanga ihure. Muna chimina mwichi kuchitika. Muna chimina chikuitika mukati memusha. Muzukuru na avua kupombolana. Sekuru ambuya nemuzukuru vari kurarana. Zvanzire mwi. Zvaanotoziva iye. Iwe ndikunama. Ndizo. Kare nyupa. Karanzi. Already maita sebu. Sekuru, dauti sekuru wambozorora. Dautanga nimi baba muri pekutanga ini. Dauti sekuru wambozorora. Tazwa sekuru achitaura kubva panyaya huku yemusha menyu. Yakakandira mazai, yakazita jongwe ndizvo. Imbotaura kuti huku yakabva kupi ichienda kune kupi iwe. Huku iyi ndongangoti handinongoziva semunhu anobarika ndiri madzimai 3. Saka pamadzimai yangu 3 umwe nomwe anoita huku dzake. Saka huku iwo anohudzawo. Inino dzangu uya anodzake. Saka chakazoshamisa manje huku yawo iyi yakazopedzisira yakukukurudza kuita jongwe. Asi yakati kunze iko kutanga yakayarutsa wana. Wana wakarukura kunza futi kochipiri wana wakakura. Ndezisira haina kuzwiri itizonze kwakuchena kokunze panochema majongwe pai kwakoliko jongwe riri mudanga riri kuchema atatoteteka takati muno machongwe ari kuchema mairisi vanazosvitsire pamangi vanazoti chii chiri kuitika vanazonyasa kubata ndokubvanaona ijongwe hadzi ndototoratinenge chiri kwechojongwe baba chimuchochorore chimuchochorore chii ikati uyenga iri hadzi wani tsengese nhuzvi yaita sei kudini akatanonyarara kudini tochiwabvunza munoziona sei saka munondoziva kudini kana kudini chiwa nofunga ndakataurira mukoma wangu kuti ndizvo zvichiitika pababa vandataurira changamire ndikati atete ndinoenda nawo kudai vandawatarekesera zvirikiita kumba kwangu anzi atanyarara tagara ndobva pauya ndende rangu takatoteerera tese nemhuri yenyu futi. Tagarakara imbwa manji tagarakara imbwa bva wana wazukuru waindofamba kasomunhu anombomwawo kana kutekaira zvanzi sekuru taona kakasika chiyamwa imbwa ndikati uyanoshuwaonze ndikati mukutora chokwadi wenze ndakatogaragara kuseniseni ndichitogera ndiko ndopandakadaidzwa nzi sekuru saka pane chimba chandakakunza pano
fulo ilipo saka imbwa yanga yakalala kudayo so ati uye muzuva ranga aya ma77 yakatobwata ikakakatsika ikalibwata anzi uye muone chiwanda kamandaenda ndaenda kabata simushini wangu nogirasi tosvika ndokuti tikaona kali apa wakambotitaurira saka ona waitaura chokwadi ndataurira wakuru wai changa mune vaibva ndazovataurira ndikati kumbangu vaita imbwa iri kakatsika ri kuya maimbwa wakatoita nguva kuti chamisika zvinoitika vatandoinyararedza tagaragara papazouya chinenge chimhuka ndio chakatanga infect kuuya chibuta chakatouya chiri chimuka chakaita sei chakaita kunga tsoko like emanga chakaita chino mauzuruzu saka pachapinda mukati mongoma panogara paruwareso saka pane chidogo chakaita pachaenda muchikaka pakaita kakevi ndakati muchiona nechikupinda kwakuti ndabanda ndokana chitenda ndikati uri kutsvagai pano pachakutora maziso pachakuvhara maziso ndikati uri kudai pane ini uri kutsvagai pano vakusimba kudai pandatora chitopo pandaponya manje panachiti pachati pindi pachatsitsiriwa matombo kui vanachipedzisa ipapo saka iyo huku iye manje wakadzi wangu wazoona manje nokukurukudzai wakaseuraya manje pamaicho takaicha ndikazozviziva chiri pamwe ndoti takaita jekamwaono pakuti vasadzairi usina kuzotongoona kuti ndiyo futozono huku iyi hachipasisina kakatsikai manje wazukuru wangu pano wazukuru wamabaraka vana wavana vaita makatapolosi nemalekeni ndowaza kaataka ndakapokaisa mutsaka vandaenda kokataya mugoronga mufunge tsaka kanga ndishamisa ndakasunga nolekerera asi ndakazozoi pakata 3 days fulo chifuwo ndakaona kasvika ndikutotaura zvakandishamisa sekuruwa ndakaona kasvika ndikati mweya karikutosvika mukona avafana vaibva kuti tichakupedzisa saka pakaita ndikakaswera dhihorodei kuzobva ipapo ndinowapana waita rowa disappear kuzobva ipapo hanazobvira ndakaona saka ndiyo maitikire zvichitaurwa nasekuru kuti chichamiso shuwa kana inini zvakatondishamisa kuti huku inokukurudza kudinini saka sekuru nokutsanangudza vakati ai pano chiri kuitika handiti orit satana pasekuru ndanzwa futi kuti pamusoro pemba pari kufamba zvinhu orit unokuza kuti kwacha kana ngapamhora zizire kanga uchicha mhora kanga chikasvika handiti imimi sababa vemusha paita tseketsa yakukukuridza paita katsi yaita zvayaita manirasa yadzoka pamusha hapasi kugarika chamakaitawo sababa vemusha kuona kumbotiwo mashiripiti ari kuitika mukati memusha wangu handisi kuanzwisa regai nditiverere ndifambe makambotorawo here danho rakaita sairo ndakatora ndofunga sekuru wakatibvunza kuti wakatorawo mawachiti the measure you take I think I take measures ndakazoenda kuchechi yongotsvu ndobva wanditsanangudzira kuti shamwari pamba pakapa pakukuru I think ndo panodandarira wamwe ndikati wanoi kanzi kanzi right ndikati manje mako kanzinzi panoda kugazi vandazouya nawo kubva wagadzira asi ndinganguti kubva kuta huku yaurayiwa ichiti kakasika yakaurayiwa zvetichazviureba izvozvo asi ichocho chokuti kwakwacho ichi chokuurayiwa chii chakabva chafa asi ichi chokuti kwachacho chiri kuuya handiti avengotsvuku vakataura here kuri kubva dambudziko iri pakutira kuti pamba pako pazoita waiti pamba pako pano vanhu waiti handiri munoziva vanhu vanoita society vaindoti society kazvieumwe vanenge vanoita mukando wayo saka akanga ari musociety ndiani I think kutaura kuita sekuti mukadzi wako huku zvinhu zvekutotwa kundopindira nomaonero kuita sekuru alright ndakupedza nemi tichibva tazoenda kuna mukoma chimina chataura nasekuri aya ndichiri payava ndanza sekuru ataura kuti mumusha menyu mune chimina chakamira sei ende mabva machibvumira chii ndiani ari kuita chimina mumusha menyu madzaminimini madzaminimini madzunda musati kwashamiswo chandikutora alright
Kati Aiwa. vatsanangurire Zvanzi. Tanzwa sekuru waitaura kuti mudzimanyu ameno kuti wandana nani. Nehama. Alright. Makuna. Muzukuru alright tatapesana. Pashona. Alright muzukuru wangu waidaidzira kuti pano bhodhoro rakadai rakauya naro. Rakatoliwa rava kuBhayibheri. Rakanga riri pamusuwo patinopinda. Patakavhuriwa na munhu umwe akaenda kumbau. Saka yakachera yakati cherai simba inotaura kabva saka pakazobudisiwa bhodhoro kana mukomana akashamisika. Saka rakakandira ndikati anozotipindura kuna sekuru dzaya munototakura muchazopuwa mhinduro iko kana rakachena richabuda rakati rakachena ndofunga sekuru wakadaidzira kuti bhodhoro rine rine mvura dzokugezesa wachi nekuchitunha ndandati kuona kwasekuru ndingazvizivo takaita patinzvanzva shuwa nokudaro saka sekuru wakazobuda hamusi kupindura mvura sekuru vari kuti mune madzimai matatu mimi pakati pemadzimai enyu matatu pane mumwe chete ari kurara nehama yenyu ndopaipapo mandikuti patsanangurire kana muchipaziva kana musingapazive muti handipazivi ini ndaipaziva ndopandikuti patsanangurire kuti parifamba sei ende ndiani ari kuita izvozvo muzukuru wangu wakataura ndikati muzukuru wangu ndizvokane ndikandapindura hemeni sekuru watopotenda ikoko kuna muzukuru wangu ari kufambidzana nani muzukuru wangu uyo mudzimai wavo ndinati mushoko ribude vari kupatsenga-tsenga muzukuru uyo ari kufambidzana nani adzimai vangu mudzimai wangu makamboiendesa here kwamambo nyaya ndandambata ukombosi handikuendesa kwamambo hunge wabata unofanira kutobata asi kuzviziva mukuzenya asi umbowo ndo wamusina ndichaita action handingatoendese kwamambo unoziva kwamubata mukadzi anogona kuti amufunge wandiona ichidimura hatiti zvinoda ndichida ini baba vari kwekutanga dumwa rakanga ririrei igore ripi muchiri mukomana ndokuudzwa kuti kune munhu ano mushonga welai ndokuenda zvakanzi ndakokupa zvinofambiswa sei kana makarisungirira apa munenge muchinzi zvii zvamusingafaniri kuita kana uine dumwe Alright. Anditi yenyu yakamira sei baba? Hanzi chinina sekuru. Ndapana baba vane chikuchika. Makatora mushonga. Akatora inganga akadzira pamba pangu. Akadzira pamba pangu ndokubva yaenda. Saka mushonga iwo ndio wakunzi mushonga wenyu makatora iwo wapanduka. Ndikati ndazvinzwa. So munhu hauzivika kuti mushonga waiti wapanduka. Kutonzwira zvinenge zvichitobva kuri kumwana anenge afamba kana kuti kuna ani anenge afamba inenge achitouya achitaura kuti baba pano hapana kumira zvakanaka. Saka mimi hamuna kurumba here kati akushuwa nganga ndakaitora ikauya papine pano ikaisa mushonga papine chidzirira kudhara taindoita vanhu vechikuru. Saka ndo mafambiro zvakaita. Saka vakunzi mushonga iyoyo waiti wapanduka. Saka waroya ukuroya jira ungana jira poita jira rokumanta laanalo ifefi
chiyaiti manje ndiro kuti Leo malesi. ndakapira nasari hanzi zijira rokumakwari ripi chiyai lacho rilipo kana chitaracho Iwe ndamubvunza pamona. andoda ndikubvunze pashoma ndiro kumbudzira ndiro Imani pang'ono ndamubvunza. hanzi chimbomera pashoma Chirairi iwewe pana muntu wadauzere pa antu ali apa ensa. hanzi jirai pane munhu ramukaudza iri pano hamadzingidzira apa idzi aiwa hapana ndakaudzira kandoya nasavira ati chiyai makapedza basa renyu makaita tikauraya mbudzi dziedzi Chabwino. Ko muntu uri pa site pako apo kusokonesa. muti uri pasaidi pako unetsa chii inini wachitondinetsa unonoona pari kunoboruya kuita mabuda hatizivi pane chii wana ipapo futi ndingapatsigire sekuru Chabwino. wana vari kundochema uno muti iwe Funa kautema. atoda kuti unoutema uri kuita sei mutu pari kundofusiwa handizivi kuti pane chiyo taurai mwana wacho tinzi taurai zvamunonzwa kuti hanzi pamuti pari kuita chii kundonzwa ndizvo ndataura inini waning'ina nehanzvadzi ndo dziri kutaura dzichiti mune nyoka iri mumuti iwe uyezve muti iwoyu uyu midzi yacho ikai yapamusoro pasi apa pakazara matombo asi hauomi haudonhe haudini but izvozvi mukaenda muri kogarira pamidzi yemuti iwoyu asi haudonhe saka wana manje mukufamba kwauri kuita mumhuri iwo wanoziva muti iwoyu warubva wati tiri kusangana nechiitiko ichi wobva waenda pamba paiwe wobva wati shuwa tekiiona muzvona saka izvozvo maindo zvatakuchiti tagara pasi semhuri toita sei warume wabereki wedu hawazvizive ba ende ndo maybe zvakakudza isisu wainazvo kuti watora asi hezvo dambudziko futi zvakudzoka zvakutourayira wana inini pandiri kutaura panapa ndine mwana akaurayiwa ane 17 years kuchekwa musoro nebanga munoziva ukazvitaura so unoenda moyo unoenda kure right toti 1 2 munin'ina wangu mwana wawo iwawo mwana musikana futi ane makore mamwe chete angari form 2 sewangu uya akarumwa neigwa apa kwakutopfa mago munaziva akatofa ari muvhu izvozvo zvakati wandei vanhu wafa saka isisu so chidiki manje takazoita unit yokuti ngatifambe iti zvitsvaga tafamba mukuzvitsvaga ndokubva tachiti imi matsvaga imba iyo manzi iyi manzi tese takabuda tese ndokubva tachiita nachiuyai ini ndopandabva South Africa bva ndobva tachigara pasi kuti rai takutangira imba iyo kwamakafamba makanzi imimi makanzi fatachizvumba sewana manje tese kuti okay saka zvatiri kunzwa chingava chokwadi iweyo unozviona here pamba penyu uyu ari kuti hongu iwe uzvi unozviona here kuti hongu uye ngatichibatitakure ana mudhara timboende nawo wanzwe ndobva ndasvika kumusha inini oti pano ndiri 1 pachangamire chifi nditete wedu right hanzadzi yababa ava ndiwo vana baba wangu ava hanzadzi yavo ndiyo mambo chifi chimukoko changamire ndauya inini ndine dambudziko randinalo ndandatumwa nefamily kanitaura family ndikutaura wana wavo wese neni because hawa ifamily yavo nana baba wangu right inini ndauya inini ndine dambudziko randinalo ndikuda ana baba kuti ndifambe nawo wanzwawo dambudziko randinalo right changamire wakati mina ndikudaidzira ana baba wako wakabva wadaidziwa uyai kuno shuwa wakaungana pamwe chete nomwe pfana vaviri wana baba inini ndaita dambudziko rokuti pano zviri kunetsa mumusha umu muna taito wangu inini wane ngozi right wari kumusha ikoko iri kutotaura izvozvi ikashupa ikoko yoko vanoya kumba neusiku zvokuti zvinondibata right ichitaura zvairi kuda but ana baba wangu hasi kuzvitsvaga tine mumwe futi munin'ina zvimwe chetezvo ndine hanzadzi yangu dumbu rimwe chete zvimwe chetezvo futi nongozi imwe chete iyo inototaura kwete kuti ida kutsvagiwama inotaura ida zvinhu zvaini wana baba ngatikosedzani tichibhadharika hama dzangu kaidzidzira rama right hakuna pakulikitika imba iyoyo yakauraya yatiri kufamba isisu chidiki tichinzwa kuti ndiyo imba yakauraya munhu iyeyi yabva yaramba kubatana nesu bva yati isi hatiyatepa zven'anga takuita zvemapostoli muzvona asi matiri kufamba tiunzwa kuti imba iyoyi ndiyo yakatouraya mukuuraya kwaine yakatouraya munhu ngozi iyoyi iri kutotaura kuti makatora mukadzi wangu ende mukadzi wacho stiri wanai muzvona zvinoka ngatiripeika ngozi iyoyika wana wedu agare zvakanaka right hazvisikiti mambo wakanditi takudaidzira chitaura ndakataura saka toita sei ndikadai tanga tabatsirana varume
kuti inini ndirapisiwe ngati tema 2020 zvakanaka awo baba mkulu wari kumapetwa bvawabvisa 20 iwa vayawo bvakwauya awa bvawabvisa 20 awa bvawati ndashaya awa bvawati ndashaya ndobva ndabvisa 14 ini pandapa awa 20 imwe awa 20 pandati chijoina naino wangu ma 20 yenyu bvawaisa ndobva yabatwa nomwe mfana inini ndobva ndati inini ndichabhadharawo mberi ininiwo saka mangwana ngatipinde motokari tiende kotsaga chiremba zvikanzi zvakanaka imi mana baba imimi ndaitaura pamberi pamama imi mana baba imimi ndimi munoziva ana chiremba wenyu ndio wandiri kuda wenyu imimi kwete wediba wenyu munotoziva kuda kuenda ikoko saka tinatanga newenyu imimi toenda uwawa topedza ndozotsvaka vanhu ndozvatataitana tagara saizvozvo ramangwana riye rasvika tandaita na 6 o'clock 6 dzachaya awo akabva wauya kusena pamashopu patata mota ikuya kutorera pano awo bva wauya nemumwe muzukuru wanandati iwe uri independent uye uchizvinzwira wakazvimirira achibva asvika futi right awa nowawa kubva na 6 wakazoya nawo na 1:15 mota tawirira na 6 ka iyo wakazoya 1:15 awa nowawa awa wanga walere kumba havana kuuya asi nezvino tandawirirana kuseni na 6 awakauya kumahwana zvemasikati awa vandazo haya motobheki nomuzukuru umwe mfana ndati manyawo watore nokuti awa vakuru vamwe wauya motobheki bvayarowa pasi awa bvaisiwa pamotobheki awa bvauya kumashopu kuya wachisvika warume ngatifambei awa bamukuru akabva vati inini handingaende korara mudzimba dzevanhu usiku huno iso neso saka hangati zviitei mangwana aiwa mangwana kudare saka zvakuri kudare mangwana ngati zviitei mandi muzvona inini vandaona kuti hazvina kuipa avambana babonga ndofanira kuvateedza hazvina kuipa mandi yacho iyo ndiripo asi ngatiite zvinhu zvedu izvi inini ndoda kudzoka kubasa right tizvimhanyise tizvigadzirise zvakanaka sande waenda kudare wachibva wati kuna mambo kana kuti wakataura namambo mambo wakabva wataura kuti kunyepa muzukuru wari kunyepa nekuti ndakazonzwa shoko rokunzi mudzorerei mari yake nekuti imimi hamusi kuda kuenda naye vamudzorerei mari yake shoko rabve piri orunzi ndimambo vanaenda kuna tete ndiudze izvo hanzi kunyepewa iweyo wahwara iweyo ndoti siyai mwana wangu afe kunyepewa ikoko wowo hanzi kunyepewa ndikati good zvamadaro regai ndienderere mberi nonyadzamo ndobva ndati inini imimi makundidzorera mari uri musoesandi wabva kudara zvikanzi angano mari akaibata uyawe zvikanzi raitira mari 20 wakabvisira uyu ishi 20 wakabvisira uyu ishi 100 wanga wati iwe motokari tihaye ishi vandapuwa 140 ye mari yako iyi warume ava wati hatichadeba avo bva vadzorewa 20 yavo avo bva vadzorewa mari yavo hatichadeba mande kuseni havana kundiudza apa inini kuti havachadi ndakaudziwa nomunhu anga akabata mari mande kuseni ndakabva ndamukira futi pamashopu paida kuona kuti ichokwadi bva ndavashaya varuma ndobva ndachiti shuwa saka ndadzorewa mari ana baba wangu wasunda kufamba nini zvakanaka ndobva ndadzokera futi kumba ndadzoka kumba inini ndobva ndachigaya futi kuti right iyi step iyi yaramba iyi another step yokuti ndiwirirane nana mudhara wangu ndogaya dzipi ndikati no regai mbeende kumashopu ndimbonosvuta mbichana ndobva ndasvika kuyo kubva ndamwa mbichana ndobva ndabvira padhuze nopamba pawoiwo wakuru ava ndakuataurira mabasa yawo manje zvakazodai zvichizodai that's why uri kuzoti tiri kukuziva nozvakadai ndichienda nopowawa ndichirowa kururu ndichienda ndichitaura zvandinoda muzvona right mangwana acho ndichibva ndadzoka futi ndobva ndarowa futi masipi yangu ndobva ndadzokera futi ndopeiwo avavo zvichizodai chienda nokarainikaoko kusvika ndabuda muzvona warume ava manje wakabva wabatikana atipedza mfana wehanjanja ichabwino pandati inini right ndaudziwa nomwe mfana mai zvikanzi dai wangu wati iwe tisangane pamba pamdara shuwa takabva tasangana pamba ava bamnina vatadaidzawa nomfana iyeyo warume taita sei zvikanzi neyo ayo aba warume hondo iyi kuti iperekai dai manga mabvunza imimi kana paine chiremba vanozvigona atibatsire chiremba uyu maitomutora kupi awa wakati no chatoda munhu anoziva izvi iwavo zvatoda munhu anoziva musha muno ngozi shuwa vanhu vari kukarara ende isisi tiri kuhara pamusoro paizvo sekuru nda kuudzai wana vasekuru wababa wangava wakomana wacho wese handina bakana muningina wangu wandinoti uyu achazorarama upenyu hwakanakawo kuti
ndinokutemba kuti uyu mwana wababa wangu akabereka amheno zvakaitika wakabva watanga kupinda mudoro wana vai ende kana kuti shungu yokumutora kuti inde kubasa inopera nokundiona zvawari awa mudhara wangu awaipfeka masutu mainzwa wanga wari kansela for 15 years awa 15 or 20 if I'm not mistaken mudhara 18 years right wanga wari kansela iwawa waipfeka masutu wachisunga matai zvaidadisa zvawari izvi kaizvi zvikundirwadza inini izvo zvawari izvi ndikutonzwa mwoyo wekubhoira handizvoba zvawari izvo usupenyobo uyu murume uyu kauyu munhu uya wekuti taidada naye tichitombofungidzira kuti tichamupusha mudhara uyu kuita MP uyu area yese ichida kumupusha kuita MP uyu but zvakangodhakwa kahwani inowana wese bva zvadhakwa bva zvandoti dro right varume manje muri kuzvionawo sei but wanotiza avo vana vacho wese wakaberekwa nowawa wese tinawo musociety iwawo vari musociety iwawo ndokubva vachiti aiwa taura nomadhara iwayo bvunza kuna Bozhongora vanafonera Bozhongora tandite senai pamba pawo sendisei Bozho shamwari pane dambudziko raitika kuno inini ndiri kuda kuona kuti chii chirimo zveshuwa mudzinza saka inini ndiri kuda sekuru wanonyatsoziva wanondibvisira zvinhu zvese uyezve wachikirina ngozi iyo futi ida kuibhadhara iri kutaura pahanzvadzi yangu panhateto wangu tikuda kuti hazviiteka kuti ndiapuroshe munhu akaurayo chari kumba iko hazviiteka kuti nditodhibana uyu muzukuru wangu teto wangu wari kutaura kuti mwana akapfa uye tisu takauraya panotoda sahwira wanenge sekuru avo wanopinda pakati waitaura kuti chii ndikuperekedzei uyu achitaura ega kanopamba pakepo although tichibaziva but hazviite kuti ndisvike nditaura kuti odi pano wanitirema kainini muzona saka nasi uno inini ndiri kuti ngatichifambire ana baba izvozvezvo mupfuwo asi wazosvika pakuchibvumawo kuti shuwa tabatiwa shuwa hati rwaroi handazvizvaunemakazoya pano ndauya pano right ndasvika pano inini nhamba ndakapiwa naBozhongora ndobva ndafona ndiri sekuru muri kupi ndobva ndiri kumahaitsi so ndakafona ndiri kuchimukoko ndofamba sei wakatipinda muHarare kana usingakuzive inini ndinotuma madhiraivha angu achikutora paunenge uri uye kumba pangu ndobva ndati zvakanaka kana kutaura zvemuhaitsi inini ndokuziva asi mungandipe direction bva wanditi kana wandosvika iwewe panarizende ita ndoda kuenda kwasekuru kanenge ndikati zvakanaka ndobva ndasvika panarizende ndaenda kwasekuru kanenge zvanzi ichi pinda uende ndobva ndapinda bva ndauya pano ndasvika pano sekuru ndobva wanditi waita zvakanaka wauya isisi toda kuenda kumusha kwako toda kopedza basa ririyo wana baba wako waripi indobva ndati ana baba wari kumusha ndobva wanditi sekuru handina bacha ndinoitaba waita mudiki enda utora ana baba wako ndobva ndasimuka kubva kuno ndakaisa peturu motokari yomunin'ina wangu ndobva tadzika kuendepi kumusha tasvika kumusha ndokubva tawana awa wanga achindomukawo awo wanga achita awo wanga ari takandowajora wanga asingaziva pindai handi muna yamangwana patawena mashona tauya tese kunoku kusvika kunoku sekuru ndobva watanga basa rawo nawo kusvikirawo wabvuma mhosva dzawo wese right sekuru wakazoti sezvo mabvuma chiendai imimi kumba motorechi zvinhu zvenyu inini handichakubhadharisei chiisai 300 kumota ichi muende nenhume yangu mozvitore zvinhu zvenyu mega muuye nazvo papi takaenda kumba uko kusvika kuya hakuna bachakaita hacho chakabuda mazona kusina chakabuda iko kuye nhume ndopa yakati aiwa ngativhurai madhoo ndobva muri kumanikidziwa here ovhura dhoo takasvikira pazara panga usiku asi panga pazara kuita svosve vaitoti sekuru kanenge wari kuya wamba achiti sekuru kanenge wari kuya nokuti mambo ndivaudza sekuru handei kumusha kwava ati taurai mega mambo chaiyo izvozvi wari kuwada iwawa kuti dai wauyawo taurai vane nharo taurai kachivaudza vanobvunza kuti takadako izvi saka sekuru handei muri kudiwa kumbao takamboungana kuita svosve mudzinza imomo tiri kuzviziva kuti havasiwe gaba kunotowana vamwe wapfana wakabata musha imomo
noakadzi wawo iwo hawafuti wakabata chimira ipapo mukoma baba vane kanzela Saka chii chamuda kuti chitike mumhuri menyu damatambudziko munoaziva zvikuitika kuvana venyu munozviziva kwamafamba nemhuri yenyu munokuziva nakunzwa kubva kwamuri mimi chamuri kuda kuti chiitike kubva nhasi nekuchema kwaita mwana wenyu nekuchema kuri kuita vana venyu vedzinzari kwenyu chii kuti ndingangoti kana kuti kusaziva kana kuti kuziva handiti kuti sezvataona sekuru Kaningo sekuona kwataita chikumbiro changu kuona kwangu kubata kwawo basa ndichiona mutv takauya chitiri tatu kusvika nhasi mande tiri pano mabasa yawo akaita ndikuyaemura nzvimbo dzawakafamba ndichiona mutv so ndiri kuti inini dai wapindira wanyengenutse nofunga hazvisi zvega zvakatowanda ngozi dzikutodawo idzodzo chimwe zvinhu zvinotoafekita futi nokusaidi kozoita musha imomo vamwe madzimai anogona kutoendesa mwana kuendesa kuchuti ari mukadzi wake achitozi nhasi nokuraisa mwana nekudindini so tiri kuti isizi sekuru Kaningo ngawapinde walopedzese basa rawo mirai pa ava vari pakati ndanzwa nasekuru kuti vamunini ivava vane sheti yemutsetse marinzi wakadambudziko riri mumusha menyiri aiwa inini ndoda kuti ndidze kutaura zvino ndinase kuti ndikuwateta ndozvawakataura nezviri kubvira nhasi asi kundichinjira inini ndotovawo nedambudziko upenyu hwangu kana mukaona ukagariro kandinoita idzi hama dzangu zveshuwa dai wauya wachindoonawo wachitiona watinhadzirise good alright baba vane cheki sheti mimi baba uye wakaita vana vakagona noda kuti matambudziko ari kuitika mukati memusha vana vachiuya vachitaura saka tatoti sisi sekuru Kaningo uya kubvuma wakaita iwe kuti uyai kunoka vachititsanangurira zvirikuitika mukati memusha medu zvakatonaka saka tatoti isisi mhuri dzese dziri kumusha dzakatotarisira kuti dai vasvika tinunuhwewo zvinenge zvichiitika kana takatora zvinhu zvitakabata isisi gaisisi toda kuti zvinhu zvezvo zvibve tigare zvakanaka mumusha imomo handiti takambokutadzisai maunzi nemwana ngatifambei mabvisirwa futi $20 pamusoro paizvozvo chii zvakanoitika ipapo hatichanyatsa kuziva kuti pakarongeka sei so vanhu takatandobatana tiri pamwe chetepo asi uyai kwakaita akauya zvishuwa tichitsanangurirana nyaya iyo chakazoita kuti musasvike na6 mozoya na1 mangwana acho ndokuzoti munhu ngaadzoserwe mari chii ndoda kuti tingochiti gamu chidimbu chii musi iwoyo isisi takasvika kuma88 takati nonokei mu6 dzacho 88 ndipo takasvika isisi ndipo takazogara pakaipa nyaya yakanyaya kutunganiwa ipapo takachida kuenda kupi kuwesa saka nyaya yakazotunganiwa ipapo ndokuti kamari katinaka kanokwana here mupaona mari ndobvopasiwa kuti kotikabva tanobatanidza kuti vari kutotaurwa kunze igodobori tikataura novana novamwe vese ngatibatanidze titore godobori anobva aita chaizvo chaizvo mupaona mari ndopakabvira kamwe yako kundoti vanhu vavazondoti vanhu vapi ndikubvunza imimi vanhu vapi nekuti vana kudhara vatori musociety vanhu vapi imi madhara muri 1 2 3 4 tingatoti isisiwo dzinza weuchikurusi imimi ka saka imimi pfungwa dzenyu papo makati chii aiwa isisi imimi iti inini inini makati chii vana vaunganidza mari matopiwa mari yekutonzi baba imi hamuna mati hamuna mari ndakubhadharirai mazoona vanhu nyaya ichafamba sekuronga kwamakaita makatiwo chii imimi chakaitika ipapo ndechekuti mari pakutaurwa ikwa yakaitiwa mari yakanga onziwa iyoyo shoko rakabuda ipapo ndekuti mari ishoma saka tisati kuti makati chii mimi noona kuti mari ishoma makafara nazvo makagomboka nazvo makaenda kune mwana here mukanomuti mwanangu mari ishoma saka ngatimbomira imimi nemuromo wenyu aiwa hapana akati hatina izvodakandaaapa inini hakuna handiti saka akazobudisa muromo wekuti mari ngaadzoserwe ndiani hamuchaziva handiti alright kuno kwatisi kutongana matari toda kuti basa retese riendere mberi asi toda kuti vanhu vaende vachiziva chokwadi asi ipapo ndinopa dzokorora kuti isisu sewana wawo taungana naika kuenda kwandakaita ncho kuti ngatifambe kuyokwa havana kuziva pa kuti wawo chaiwo kubereka ndiwandituma iwo akafungidzira kuti inini ndiri 1
Kuti mwana womunin'ina uyu ari kuda kutipesanisa nowana wangu muzona asingazoti kutobva kwandaita kuSouth Africa ndatodaidziwa nowana wawo muzona but inita zvimiririra manje ndiri 1 muzona yo ndo wakati kumurese ndindo chiroerwa pamuchinji chega ndifire nyaya iyoyo nokuti ndinotowana wamwe wana wali basi saka kufa akucheteze already saka wakafa ndo andaida kuti wararame ini ndofa nokuti inini over 50 ndadya kwete wana wangu wandiri kushupikira ndiwo uchinzi wofa zvisina tsarukano ndakaona kuti hai never mind ini ndiri kuenda kana nchifa kana nhasi nofira izvozvo handisi kudzoka shurepa right varume inini ndakuenda zvikanzi okay endai mukoma asi mimi musataura homwe yamuinayo endai muchiita kuti tsvo mari yatakupaika wakazviziva hapana chinobuda ndikati good wakomana ndobva ndasimuka ndaenda saka any move yanga iri touch is a move nokuti mhuri yese kwachimukoko iwo chete iwawa imba yawo ndiwo wanga vasingazivi imba yangu inini kuberekwawo kwatakaitiwa nowana wawo wese ndiyo imba yedu kaisisi zvibereko zvavo tangati imbawo yedu tangati chiziva zvatiriki ndosaka ndachivati ndachakufunza kuti iwo nemuromo wavo awa manje awa wakabva wati mari iyi ishoma wari kutaurira nakai papa wega wega asi ini ndawapa ma 2020 ipapa aina alina kusvika shoma mari iyi ishoma saka chimudzorerai mari yake isisu hatichaendeba ivyo zvakuti takana 10 but ipapa kubvunza awo bangulu vari mumapeta ndo wakataura kuti inguva ino masikati ano vari kuti 10 aya tapanzwa ipapo mira mukomana shungu ndozva dzakawandisa baba vari kokupedzisira damumatambudziko ari mushamenyu maanzwa kubatana kwakaita vana venyu makunzwa munoti dare ropedzwa sei Andasvika matishandira chinge chitaura novana vachimhanya mhanya pamweya nokangombe totengesa toona kuamba mari yefuel kuti vaone kudzwako takatomira urindi kuti dai izvo mutamatitiuya izvi tatoti watikwai tichienda handitika kuda kuti mese muri vana kudai muri kubvumirana nedanho revana kuti sekuru vapinde mumusha menyu vachenese musha handitika hapana ari kumanikidzwa aiwa ipapo totofanike nini ndoti kukarara kuvanhu vanetsa tine dokune mou yatakanyora tinyora tichiendai mopese kuti chiusiso chuvhumanotowana wamwe wakawanda runowana rukasara kumba handizvo zvega otherwise kuchazotobatira une zvakawanda kana kuzotokana dzimwe ngozi futi dzakawanda chimirai munhu wacho anofanira kunge achienda tinaye munhu toda kuti tibva tanyorerana pasi kuti zvakamira sei mukoma sene mundiani inini ndinoitwa chimukoko aiva chimukoko taona umambo neushe huri pamuri kuti aya matiregai vanin'ina imi migarai pasi niregai nditese regai ndifambire nyaya dzenyu muchitungamidzwa pamberi muchirohwana nababa muchiita sei pando nevamwe vakoma ndo vatenda pamberi kunoudza nababa kuti vanin'ina venyu zvigananda sekuru chabwino tsamba iripo muri ndimaibata ndimabata varoi vacho ndapata poitwa sei pana chipa lero hanzi nhasi machipa maprofita akatadzira kukubatai vachaenda kumaprofita chishandiro amba chiudza zvimwe vachiti achatidi zvimwezvo hanzi maenda kumaprofita muchitaiwa zvamutaura zvindizvo zvichadidi asi zvichitoziva kuti ndipani ndapata mankwara angu asi muchitoziva ini kuti aini mishonga ndakabata ndizvo muprofita achikuudza kuti nampepo asi achitadza kukuudza kuti iwe una mankwara iwe utavira zvakombo hanzi muprofita akaenda kakuprofita pakati aiwa izvi ndizvo asi weitoziva kamushonga ndakabata uchingobvuma zvisiriri izvo ndizvo nachita ndozvamaita muprofita akafika uprofita mbondikwana pana mpepo ukaiswa zvinhu kuti akuzi chandidi kuti iwe udatenga zvinhu zvako namanje ako palibe muprofita akasvika akakuti aiwa ndikuona pane mhepo asi kuti akudze kuti iwe ukabata zvinhu nemaoko yako pakazvisingataurike izvozvo kokumubatsirambo kuti iwe lega kushupika ambo ini mbani ndapata hanzi kokumubatsira muprofita wacho kuti aiwa legedzako kushupika izvozvo ini ndakabata mune muchinyarambo sei muchinyara kudaro ngomuza chati kuti areka kuenda kwese ngomuza chokwadi kuti aregedza kuenda kumberi tingareva mafara maninji imbano ndifuna kupita kwa mutoko
Hanzi ndinoda kuti ndiende kwa Mtoko. Ndifuna ipedza kuna dachita 4 dia. Ndakita 4 days. Bosi mudawandisa. Nokuti makawandisa. Ndichimaliza kuchokera kumweko. Ndipedza ikoko kwa Mtoko. Ndakupita kufesta. Ndakaenda hangu holiday. Donkano wabva ndonyaya zvayakamamirira yakaita 4 dia. 4 days. Chito meshi dakura. Kune basa rakakurisa mambo atotondimira. Mambo kule kwandi kuchida akunanjwa maso na njoka ifefe. Izvozvi mambo kutaura kwandikuita akakunanzwa maziso ake nenyoka. Zvikonzerwa vantu amwera. Kukonzereswa nevanhu ivava vakagarisana nawo nehama dzake. Mambesesa? Mapanzwisisa pamuipa mambo. Ndoda kusvikira pamba pamambo. Mumwe nemumwe tichimpata achipagari, tichimpata achipagari. Mumwe nemumwe tichimubata achibhadharira ipapo pamba pamambo ipapo. Mambesesa? Mapanzwisisa mashoko andotsanangura. Ndopana nkhani. Ndopane nyaya. Saka gadzirai kuwane munyendo basi. Anofanira mugadzire toure zvokufambisa kwase kusvika paMutoko. Nala pashi nekubira ya munyendo. Novakomana mari yawo echi yerweni. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.